Kwazivai zvakare vana vaMwari, toda kukuchingamidzai kuchirongwa konai pastor. Tine zvakare hama yedu yakabvunza mubvunzo. Toda kungowerenga sekubvunzwa kwakaitwa pascreen. Anoti iye, ko Cain akawanepi mukadzi? Ivo baba vake namai vake vaiva vanhu vekutanga panyika. Ko Cain akawanepi mukadzi? Ivo baba vake namai vake vaiva vanhu vekutanga panyika. Now, regai changoverenga Bible. Mobva matona kuti Cain akawanepi mukadzi. Genesis chapter 4. Genesis chapter 4. Now Adam knew his wife and she conceived. Ndobva verse 1. Ndoverenga verse 1 na 2, ndozoverenga verse 10 to 12, ndozoverenga verse 16 and 17. Now Adam knew his wife and she conceived and bore Cain and said, I have acquired a man from the Lord. Then she bore again, this time his brother Abel. Now Abel was a keeper of sheep, but Cain was a tiller of the ground. Tani vakomana 2 from Adam and Eve. Okay? Then zvakaitika ndofunga toziziva pakati apa ngani paverse ya 10. Cain auraya munin'ina wake Abel. Verse 10. Mwari akubvunza Cain. And he said, what have you done? The voice of your brother's blood cries out to me from the ground. So now you are cursed from the earth, which has opened its mouth to receive your brother's blood from your hand. When you till the ground, it shall no longer yield its strength to you. A fugitive and a vagabond you shall be on the earth. Ndira kuti muone rutongo ruri kupiwa Cain nekuti auraya munin'ina wake. Chekutanga anzi ivhu harichagoni kubereka sezvaraisiita nekuti ndoragamuchira ropa remunin'ina wako wauraya. Chechipiri abva anzi iwewe uchava mudzungairi nemufambi panyika. You shall be a fugitive and a vagabond on the face of the earth. Mukaverenga verse ya 13, Cain anobvaridza mhere kuti ai rutongo rwangu rwakanyanya Mwari. Mukati ndichangova munhu wekungofamba nekudzungaira panyika panapa. Vanhu vakazoziva kuti ndindakauraya munin'ina wangu vachanditsiva vakandiurayawo. And then Mwari achibva ati aiwa handisi kuzotendera vanhu kuti vakuuraye. Inyaya yomwe musi iyoyo. Wai Mwari akatendera Abel akanaka kuti afe, Cain anga asina kuteerera kuti ararame. But yeumwe musi. But Mwari oti aiwa ndakuisa mark pauma pako Cain kuti vanhu vasazokutsive. Saka Bhaibheri rinobva rati paverse 16. Zvapera kudaro inobva yati, then Cain went out from the presence of the Lord and dwelt in the land of Nod on the east of Eden. Zvapera kudaro zvikanzi Cain akabva asimuka kubva paaigara nababa vake namai vake pagarden reEden apa akaenda foot further east nechekumabvazuva kwebindu reEden. Teerai munzwe verse ya 17. Please take note. And Cain knew his wife, and she conceived and bore Enoch. And he built a city and called the name of the city after the name of his son Enoch. Now, Bible rakungotiudza paverse 17, Cain akaziva mukadzi wake. Ndo pabva mubvunzo womunhu kuti amuwanepi? Isi taona Adama apa, taona Eva apa, taona Cain apa, taona Abel apa. Abel aurawa, Cain akusimuka aenda kuNod. Hanzi aziva mukadzi wake. Amutora kupi? Now, ndisati ndapindura mubvunzo iwoyo, ndoda kuwedzera kuuomesa. Ndoda kuti uome mubvunzo iwoyo by reading also verse 25 and 26. Listen, of the same chapter. And Adam knew his wife again, and she bore a son and named him Seth. For God has appointed another seed for me instead of Abel, whom Cain killed. Terai verse 26. And as for Seth, to him also a son was born, and he named him Enosh. Then men began to call on the name of the Lord. Now, kana tiine problem yekuti Cain akawanepi mukadzi, tinofana kuita a bigger problem yekuti Seti akawanepi mukadzi. Cain togona kutomboita juma fembera because zviri kunzi akasimuka kaenda nechekuNodhi. Vamwe vanogona kufunga kuti pamwe kuNodhi pada kwaina vane vanhu here whatever, but Seti haana kwaenda, angori ipapa pana Adam naEva apa. Otonzi akaziva mukadzi wake akabara mwana akamutumidza zita rekuti Enosh. Saka tikagona kuziva kwakatora Seti mukadzi, automatically taziva kwakatora Cain mukadzi. Because Cain paasimuka achinosvika kuNod, tabva tanzwa isusu kuti akaziva mukadzi wake kuNod. In other words, akaita inenge honeymoon kuNod. And legai ndigare ndataura kuti sataverenga kuti Seti akatora mukadzi. Legai ndigare ndataura kuti izwi rekuti Nod chiHebheru chinoreva kuti a fugitive and a vagabond. A fugitive and a vagabond. No punishment yakapiwa Cain. Akanzi iwe uchava a fugitive and a vagabond.
Saka paakasimuka akutofamba nenyika zvedio, paakanosvikoisa matende ake akapapa zita rinonzi I am a fugitive and a vagabond, riri kuti Nod. Saka kwaisava nenzvimbo inonzi Nod Cain asati aendako. Nod yakazovako Cain asvika ikoko akati panapa ndaakupapa zita rinoreva experience yangu. Inini I am a fugitive and a vagabond, hence panapa panonzi pa I am a fugitive and a vagabond pa Nod. But ngatidzokei tibvunze Bhaibheri, Seti akatorepi mukadzi? Genesis chapter 5. Teerere munzwe verse ya 4. After he begot Seth, the days of Adam were 800 years, and he had sons and daughters. So all the days of Adam lived were 930 years, and he died. Adam hanzi aitova nevanakomana nevanasikana. But hatina kana verse 1 inotiudza zita remwanasikana 1 waAdam, because vaisaverengwa, vanhukadzi vaisaverengwa, kwaiverengwa varume chete. Saka Adam aiva nevanasikana. Saka pari kunzi Cain akaziva mukadzi wake. Zvingori pachena ndezvekuti Cain akanga atora hanzvadzi yake kuva mukadzi, akaroora hanzvadzi yake. Same naSeti akaroora hanzvadzi. Pane vari kutoshama kuti nhai basa chirudzi. Teererai munzwe Exodus chapter 2 verse 1. And a man of the house of Levi went and took as wife a daughter of Levi. Vanhu vari kutaurwa pa maparents aMoses, Aaron naMiriam. Baba vaMoses namai vaMoses vese vaiva vana vaLevi, which means they were brother and sister. Saka Mwari pakatiberekanai kusvika mawanda. Paitotiberekana ere kuti ini pamuita chaizvo rambai muchiberekana. Kana mazowanda mazadza nyika, Mwari ndo paizotaura kuti chiregai kuroora hanzvadzi nehanzvadzi. Asi pavakanga vachiri vashoma, berekanai kusvika mawanda. So Cain married his sister, Seth married his sister. It was a very acceptable tradition and practice yanga isina kana problem even unto the days dzakazobarwawo vana Moses. Baba namai vaMoses were brother and sister, vese vaiva son and daughter of Levi. Saka yaiva tsika yaigamuchirika, yaiva tsika yaitambirika. Saka Cain akatosimuka kubva naAdam naEve paEden achienda kuNod aine mukadzi wake, akaziva mukadzi wake ikoko, and he had his honeymoon there. Seti achizobarwawo akatarisa pahanzvadzi dzake, akatora waaidawo akaita mukadzi wake, akabarawo mwana naye akamutumidza zita rekuti Enoshi. Ndo yaiva tsika yacho. Saka hakuna kwaiva nevamwe vanhu sezvinotaurwa nevamwe vanhu vakaberekana pate zvavo kusvikira vawanda. Mwari atibatsire, amen.